Saka chinoiswa pai chinhu chacho ichocho. Chinoiswa pai pasi here pafoundation. Alright. Unenge wamboti vake chozoiswa. Morning vanhu vaMwari. Muri seiko vanhu ve? How are you? Ndipo ka Vaseline kana tokavhura madrawers angu mubedroom mune ka lip gloss karimo. Ndamuka mamuka seiko. Muri seiko nei vanhu ve? Zviri sei? Happy weekend, happy Monday. Happy Monday. I sleep close here. Mambomuka seiko guys? Ndamuka zvangu. Kutombodziya mushana. Vedway. Nyaya yematiles yakatiparira. Ndiani kwanoziya kuti matiles anotonhora kudai chokwadi. Matonhorera anoita mumba mangu kuita unge mochari yekukwekwe inotonhorera. Mumba mangu munotonhora no wonder why flu yangu isiri kupera. Matonhorera anoita mumba mangu guys ka. Ndiri kutombozviyanika izvi zvipanzi. Mumba munotonhora ndati imomo. Ndo porcelain yacho here. Unenge uchatibvisai porcelain inotonhorera. Mumba munotonhora imomo. Kutonhora kwekuita mumba imomo guys, you have no idea. Ndakaita kugara pahafu zuva hafu mvura. Ndikuti hafu mvura. Mumba munotonhora guys. Hafu mvuri hafu zuva. Mochwari yekukwekwe inotonhorera. Mumba munotonhora imomo guys. Kambomupinda mumochwari yekukwekwe. Hey Clara, how are you? Guys, ndiri wiki kani. Flu yangu iramba kupera ndashaya kuti ndoita sei. Iri kundisvota saka ndakagara zvangu panze ndichiona zvangu jurahoro rangu riri kuiswa iri vasikana. Ndodiniko ndichisavheya zvangu ndiri pazuva kudai. Jurahoro riri kuiswa vasikana, jurahoro riri kuiswa. Saka mazuva ano handichatambire zvangu mutauni, ndiri kungotambira kumba kwangu. Thank you. Madhurembizi. Onaiwo kukura kuri kuita vhudzi rangu guys. T4 iya. Dai maipowo ava vakagerwa zuda vai pamwe vangamere vhudzi. Onai zvaita musoro wangu guys. Onai zvaitawo musoro wangu hama dzinodikanwa. Tarisai zvaita vhudzi rangu. Makamboona ndine vhudzi rakakura kudai riri natural. T4 iya iri kuita zvidavado hava neshamwari. Kune vese vasingamere vhudzi ka. Kugera zuda haisiriwo chiororo. Tichimbotraya T4. Ndazvionera ini yangu hairline yange yapera nemawigi. But muri kuonere zvaita vhudzi rangu. Can you imagine kuti this is natural hair? Can you imagine? Look at my hair. Aiwa.
chimboudzaiwo vaivai vari kugerwa musvuku kuti aiwa vhudza rimbofera kamera rinotoda T444. Akomana T444 atarisai guys. Aiwa maresults asana kambomaona. Ndikwaini udzaiwo vaivai vane mhanza inotangira kugosi vaya kuti ngavambotiraya T444. Vasangoti kopere vhese zvese ngavatiraiwo T444 mwe rinomera plus you know kuti vhudzi rebitterness harikure because rinenge rakadyiwa nebitterness. Saka haribude vhudzi iroro. Haribude zvekumhanya rotoda kuti umbotanga wasiya bitterness. Rozokura. Tasaira nguva vasikana. Look at. Can you imagine? Ndiri kutarisa zvangu mabhiridi akasupervising. Jurahoro redu riri kuiswa kairi vasikana, riri kuiswa jurahoro. Saka ndora ndakatorinda zvangu ko ndinoendepi. Apa ndakatoneta zvangu vedu we, ndakatoneta zvangu kutodhiniwa nenyaya yekuti flu yangu iri kuramba kupera ine. Flu yangu ramba kupera guys. Ndiri kushotwa. Nditori very weak. Saka ndiripo zvangu ndakatorinda ningirikini. Ndakatorinda jurahoro riri kuiswa iri. Vakomana vari kufamba nebhora. Vari kuisa jurahoro. Guys ndashokwa ini. T444 iyaya guys. Ma1. Zviri kuita ndiri kumbosavhiya zvangu jurahoro rangu riri kuiswa asikana ndodiniko. Chiona kuti vakomana vari kunyatsoita zvine musoro here. Tichingodai kupa pressure kuvanhu ka. Cottage yangu yapa vanhu pressure asikana vanhu kusvika pakuti tine dzimba 4 nepressure yecottage. Zvakaoma vasikana. Unosvika pachikamu chekuzorora. So kana muchipiwa pressure necottage, just cottage kakashuwa. Shuhi. Kokuzoti main house zvofamba sei na ivedwe. Kana muchipiwa pressure necottage kusvika pakunyeba kuti mune dzimba 4. Zvinobuda here nayasikana. Kusvika pakunyeba kuti mune dzimba 4 nekuti muri kushotwa necottage. Hazvizodi pane kumwe kunyeba kunoda kalimiti, so kumwe kunyeba kunoda kalimiti, so because unonyeba zvinhu zviri pachena. Because kana munhu achikwanisa kuita party yemapicture kweyedzimba 4 akagodi kuitawo kana maofficial opening zvawo. Kunyeba zvinosiririsa nekushotwa necottage. Cottage yarwadza asikana munhu kusvika pakunyeba kuti ndine dzimba 4. Ndakana dzimba rekuseka. Wakambona munhu achizvinyadzisa ega. Munhu kusvotwa necottage kusvika pakuita live achinyeba kuti ndine dzimba 4. Vasikana nyebai zvimwe. Zvimwe zvoda kuti nyebe wosiya pamangwana. Kana wakakwanisa kuita party yemafoto wakatadza nei kuita party yedzimba naiwe. Sati nyaudze iwe. Kana wakakwanisa kuunganidzira vanhu party yemafoto chaiyo. Wakatadza kuita housewarming ye1 imba yawe inayo chaiyo. Vasikana hamusi kuona kuti maakuzvimakisa, maakurakidza kurwadziwa kuri pachena ine mazaano muri kubuda musaga. Asikana muri kurakidza kubatikana zvekuti zvimwe chingobvumaiwo kuti makundwa mongoroja makanyarara. Chete sada kuti nyangadza imi. Sada kuti pazvekutaura kana makakwanisa kuita party yemapictures chaiyo. Makatadza kuita kana party yeimba yenyu 1. Zvine sense here izvozvo. Cottage yarwadza munhu pakuzvikungobuda ega musaga achirimbinyuka kunge zvinonzi abaiwa jekiseni rechiveve. Shame wanyatsorakidza kurwadziwa. Shame ndewe ndiwo munhu ari kurwadziwa manje. Uta kurwadziwa uchakushaya pekupinda. Oza zvinobhowa kana uchifunga kuti uri kumberi kwemunhu obva kutangira kuenda pamba pake. Iwe uchingoroja. Uchiroja dzimba dziri fenzi wozouya wakutanga kuwachisa munhu uchiti hanzi ndine dzimba 4.
Vasikana nyaraiwo kani. Muchavaka don't worry, inga muri kuvakirwa wani uko kwamuri kuvakirwa pang'ono pang'ono. Unongofamba wodhenhana ufane kuda kunyanyobva waita zvese competition, asi zvese zvinoda competition. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Usasvotwe nezvisingasvotesi, it's just a cottage my love. Ngaisabva yakukwidza BP kubva wadzimbikana kubva warakidza kubatikana zvekuti wakarwadziwa handidi kunyeberapo, kanyasorakidza kurwadziwa last kushotwa. Tibvirei zvedu izvi, tisiyei zvedu izvi, hatizi pamakwikwi nemucha. Inga muri kuvakirwa wani kwamuri kuvakirwawo. For now chimborojai munyerere, chimborojai munyerere, musati nyaudze muchitiudza madimikira asina basa. Muri roja madimikira come to me direct. Sade don't go through the corners. Uri roja ndakakuudza kudhara kuti uri roja, hazvichinje and you know it. Chiregedza kuda kunditira malife ekuda kunditira madimikira. Uri roja chete. Nguva yako ichasvika, Mwari achakupopa ko pari kuvakwa paya. Tinyangadza zvedu isu nenhema. Ungaite dzimba 4 gotadza kuita kana housewarming nekushamisira kwaunoita kuya kwekuti mapikicha chaiwo wakaita mapati mangani. Vasikana mamakisa apa ndokunonzi kumakisa. Wakaitira mapikicha pati dzimba chaidzo watadza kana kuitira housewarming kuti this is my house guys, uyaitite pati. Hausi kuona kuti uri kutaura zvinhu zve opposite, like opposition party chaiwo. Nomumakisa ipo. Kona imhanza vari kutengesa mombe yavo mariko, vanhu vari kutengesa mombe. Ndiri kudoka mombe. Mari yemakumbo haikwane kuvaka vasikana. Mari yemakumbo haikwane kuvaka vasikana. Zvinoda kupota uchishanda nemaoko. Bozi kungovhura makumbo chete haikwane mari yacho. Mari yemakumbo inokwana bvudzi, Brazilian nezvimwewo izvo. Imba chaiyo haikwane. Maona. Mari yemakumbo haimbokwane kuvaka kana zvotoda isusu tichivevedza tikati maoko uku, tikati live tichitaura, tichibooster, tichitaura, tichihaipa makambani ndo zvinoshanda. Yemakumbo haimbokwane zvayo kuvaka kana never. Zvotoda izvi chitongopindiraiwo zvandakaita zvemakambani, muchipinda mumakambani muchiadvertisa, pamwe imba inogona kupera zvekumhanya. Kwete madhirama muri kutiitira paFacebook kurakidza kubatikana kwemhando yepamusoro-soro. Haiwa kana vasikana, ndakunyarirai shemu. Mari yemakumbo inokwana Brazilian hair nezvimwewo, haingambokwane kuvaka kotoda kutsvaga makambani booster, uchihaipa makambani, uchiadvertisa, uchita kuti aite masales futi pamusoro pazvo. Because mari yemakumbo haimbovaki kana ka1 share. Hazvigoni. Hakuna munhu akambovaka nemakumbo, hazviiti. Munhu anotovaka nemaoko. Hakuna munhu akambovaka nemakumbo. Munhu anotovaka nemaoko nemuromo kuita mushamarari chaiye, kuti ava mushamarari kunge inini. Kushamarara ndokunoita kuti imba ipere. Makumbo kana angatotenge Brazilian Peruvian inenge yakareba pano nekwamutoko. Zvemba forget mine ana, chimbopusha emaworks. Mbopusha emaworks, musade utipa pressure hatina zvedu izvo tiri pamba pedu, muromo wedu wauti kushamarara. Juraho riri kutoiswa yasi makumbo. Yasi fine. Maoko aya. Itori kambani iri kutoisa juraho riri zvichitofamba. Zvokuzoita madhirama zvekuti hanzi musabire vanhu, ende hatitembe futi nemari yekuti hanzi vanhu vanongokanda masters avo vasina kana kutombokumbirwa. Zvese zvamunenge muchitaura zviya zvachibhende. Ukaona munhu achitaura nechibhende anenge achirwadziwa guys. Munhu anotaura nechibhende anenge achirwadziwa. Munhu ukapona achitaura nechibhende anenge achibatikana zvanyatsorakidza last number yekurwadziwa chaiko. Because kana usingarwadziwi haumbofi wakambopay attention kune munhu unoti hana basa. Arwadziwa maina this time ndakugona shame, ndakurakidza kuti makumbo haabhadhare zvekudaro. Ndakurakidza kuti makumbo haabhadhare zvekudaro, ndogona ngoku overtake wakatemba. Ndakurakidza kuti gumbo haribhadhare zvekudaro.
saka zvechibhende zvako izvi ya wasting time. Gara pasi mainhana ubhadhare rent. Indakatozvibva ndakaisa chikoteji kana kuenda kukoteji yako yekwaziko. Chi2 rooms chako chiya chakumerama. Ndokwauna stand yawinayo ukatogadzirisa chi2 rooms chiya chekwaziko chiya. Unogona kutoswera wakutogara. Ikoko zvakanaka. Tisi pamakuki nemisu. Torarama life yedu nepesi yedu. Gumbo hari bhadhare. Gumbo unotongozvadaburira Brazilian hair. This time aiwa handa kugarisa imtishi. This time mabvuma kugara pasi kuti dhigu chaiko manyaso muri kuti mukagara pasi mumotora mafemo mochi. How did it happen? Because unenge uchizvita wakapenga wozoona kuti hauna kupenga. First class yekuroja mafensi house ere. Morarama nepressure, isi hachararame nepressure. Yes. Mochi. But ndimbori busy. Ndina namba dzake. Ndina. Okay. Flu yangu uramba kupera kuti haisiriyo HIV zvinhu zvacho. Uri dofo ungade kuti uri first class wakagumira ZJC enda kuchikoro. Uri dofo remunhu enda kuchikoro kumbopedza kana form 4. Wakamboona kupi munhu ane class akagumira grade 7 kana ndiyo? Wakamboona kupi munhu ane class akagumira grade 7 enda kuchikoro. Grade 7 hauna kana ZJC. Asi uda kuya pano uchititaura zveclass. Unopenga here. This time ndakupa pressure. Uchanyatsa uchapesera wakutopenga wakutodhunya kudai. Grade 7 ungaswera utaura nemunhu ane O level utaura kuti une class yeko zvako tsvinawo yakaita unge iwewe ukati uchapa madziwa chii mapedzi pasi pemibhedha una utsvina wawinawo unoonekwa kana nepakamera chaiyo madzibwa. Uya pano uchituri class tanga vageza wanon'ona tsvina. Ozouya uchitaura peni. Ozouya uchitaura patinotaura isusu tiri form 4 tiri O level. Unonyebera ivavo vanokusimbisa kwete isusu shamwari. Pressure yakakudhonyora this time kusvika wakutaura uri special class. Unongooneka boss wakuti zvinoitwa nevanhu vemaspecial class zviya. Vanhu chaiyo vakakwana vamboite zviya ungade kuti kwikwidza nemunhu akazvivakira musha wake uda kuya pano uchirwadziwa uchitaura indirect. Talk to me direct. Don't go through the corners. Talk to me direct. Wangu. Don't go through the corners. Ndiripo one. Mapedzi kumba kwako kune mbiri yekubviswa mapedzi pasi pembedha wakuda uzobuda uchita cleaning wakatanga rini kuita life uchicleana mumba. Haisi pressure here yawakuita wakatanga rini kuita life uchicleana mumba utsvina uyanga uchapa mapedzi anoita kubviswa pasi pembedha eropa raunenge uchikanda pese pese. Mamaids akuanzwa nekubvisa mapedzi eropa. Unopenga here woda kunyebera kuya uchiwaridza unowaridza chipo chaunowaridza chaunoziva. Wakambobuda gore ripi uchitsvairamba. Haisi pressure yatakukupa here sinobuda tichitsvairamba. Hausi kuona kuti tiri kunyanya kupa pressure yacho wakambotsvairamba unoziva kana what is to sweep a house. Ripi gore rako wakambobuda uchitsvairamba.
wambotsvaira mumba kupi kwero ukwanewo sada kuti titaure isusu mazano hatina tine zvakawanda zvatiri kuita tine zvakawanda zvitiri kukupa pressure hatisi kutombona utorakidza wega kuti kuzvipressurize wega isusu tiri kufamba nepesi yedu tei tisingade kutaura zvedu isisi vamwe handimotiziva ukandiwanda kuya pano kuzotaura kana zve zvatondishota zvangu ndinozongoya ndozongokukwachura kudai sourara uchipengereka wozoita life muimbe yekuroja uchiita ngo wabayiwa jekiseni repolio kwanewo nai aindepiko mukomana hanzi ndoda mafuta ndingamawane sei kumpumalanga South Africa ane South Africa musi mauda kutondinzwa here makusena nomuchiona ndakatopayaya zvangu neflu kudaro musadewo ndinzwa imi ndakataura kudhara kuti ndoisa pabhazi otherwise mambomuka sei kona imi teitangomukiranawo tiri offside mukangona dai so nhasi ndiri kuona unge Friday zvangu ndosaka ndangomukawo ndiri zvangu the other side of the bed zuva racho rakupisisa iwe vakomana rega ndipinde mukati itai yamunoita munondidaidza kana mapakati iwe musade kundinzwa imi chapa fende yakaita sewe flo iri kurwadza kaizi flo iri kurwadza flo iri kurwadza iyoyo ndatika hana tondofamba naye handatopedza nayo iyoyo hana basa fende uyo asingagoni kana kukwesha pakati pemagaro chinowo zvayoya munhu ane mbiri yekurasira mapedzi pese pese oda kuya panashara zveclasi klasi yemunhu akaita grade 7 ndapi magrade 7 ane klasi andakazoona mukadzi mukuru utadza kuendawo kunight school kuti uupgrade life yako isvikowo at least form 2 marwadziwa chaizvo imba yangu yakurwadza kwete zvekutamba wakanouya ukanopemberera mafoto kuunganidzira vanhu mafoto wakuti une 4 houses wakadii kuunganidzira vanhu kana 1 zvayo imba uda kutiita magrade 1 here tinyangadza zvedisa nosvotwa nezvisingasvotiwe chiti mazioko akasviba ari kurambwa nebleach hanzi tsenga onyeni mbishi maiwe imi munhu uye anoti chese chaita ntashofu azotadza kungorakidza imba zvayo 1 even paakamuvha kuya yeuroji waye akamuvha silently
munhu wekuti munozviziva kuti everything that she does she will come and say, oh mwari wangu, zvandazoitirwa naMwari. Azoita privacy nguva iye kuita dzimba 4, imika imi mutikwanirei. Musabvume kuvharwa nezvinhu zvisina basa. Azoita privacy ipi yaazoita chese chaanoita, chero akatenga mota chaianouya paFacebook apo kuzotaura kuti mundotenda Mwari, yowe ndane ningiri Mwari wangu, zvakazodai chinyora maparagraph. Nhasi wozotadza kuti otanzi ndakuda kuita dzimba dzangu private, imika imi musatitema sasikami. Akazotanga rini kusaita show off? Akazotanga rini kusaita show off? Wamuda kuti not everything is meant for the public. Iye achicelebrate picture chaiyo. Ozotadza kucelebrate imba guys. Imika imi musatitema sasikami mani, mteti singadi zvekutora nevanhu ndiwo anotitanga. Imba chaiyo otadza kucelebrate kuti ndautenda Mwari, my house vanhu voya voita house opening, poitwa official chichimi. Musade kutinzwa tete takanyarara tichiignowa tichiti atidi zvedrama, but ukada kutitanga katinozokuudza zvekuti unogona kuya live. This time uchauya uchikumbura bhurugwa because paipai watora kuti wakupenga. Zvawaita zvazvaita kuti iri ndo godo rekupedzisira chairo. Iwe yako mari yemakumbo inokwana kupinda mu business class nemawigi, ndo yaunobuya chete. Ndo zvinoenderana nemari yako yaya yemakumbo yaya. Zvimwe zvese gara pasi. Uya yokuti akatenga kana chigubhu chemazowe chaiyo chinokandwa. Mwari wangu wakazodai waisaki nani. Saka dzimba 4 dzawazotadza kana kucelebrate 1 yacho chaiyo ndedzipi? Tirege zvedu isu, tisiye zvedu isu, ticelebrate makoteji edu takanyarara. Hanzi kana kufukira onyeni. Onyeni kuidya chaiyo. Iye anosemesa anoita kuorerwa mapedzi. Makambomuona kana achitsvaira kana mumba? Chii chaakamboita akasashowa pano paFacebook? Ndirege zvangu. Ndo zvinhu zvacho. Ndo zvinoiswa. Alright, isai. Saka taita mari izvozvo. Ungade kutaura zvekubira vanhu, iwe wakabira nechimuchaina chako ungoti wakapona kana kuti unenge une maconnections. Chimuchaina chawakabira vanhu neinonzi chipyramid scheme ya wakaba zvingani zvawakaba ukazongopona nepaburi petsono uri mbavha shoma. Kana murume wako anobira vanhu mabusiness, anoita basa rei? What is job description murume wako chaicho? Ane basa raanoita muupenyu here? Kana kuti anoita basa rekutovhara vanhu. Pakauya munhu wefurniture anomuka mangwana kuti ndakuita furniture. Nekunomira pamafamu evanhu, takuita farming. Chii chaanoita job description rekuti tingatoti une chisvino chaunoita chaungade kuda kuti shamisirira nacho? Tibvirei zvedu isu. Tigarirei pasi. Unogeza here kana kuota chaiko kugeza kana kuota chaiko chaiko? Unondudza zvekubira vanhu. Wakabira vangani vawakabira ukazongobudo nemaconnections kuti osiwa panze? Vanhu vangani vawakabira? Maziwoko akasviba kuti tsvata dzakanakuita kana kutsvuka. Bleach yaramba kudodai kunyika, zvaramba bleach. Guroko rwakaenda kuDamascus, face yakaenda kuAngola. Black and yellow kunge Michael Jackson wekuti Nigeria. This time uchauya uchita kukumura hembe nekurwadziwa zvawakaita zvezvi wakapotsa watopenga ka. This time uchauya uchita kukumura hembe chaiko. Ndakuudza. Hanzi boil garlic. Hanzi garlic chi. Aiwa tibvire kwanawo Bettina marabishi. Tigarire pasi munongota rovhisina basi. Hauna basa yo. Hauna kana nebasa resi.
enda unonyika mumaoko emuacid kati yatikupe feliglow maoko aite zviri nani. Ruoko kusviba kuti tsva, munhu ari kuzviti ari kuita zvemafuta, ruoko kuti tsva, uyaiti kupedzai manakozi akaita kusviba unge munhu anotamba boxing. Ruoko kuti mbinyu, ruoko kuti kuchu, kusviba, ruoko kutadza kana kuti ruoko rembu unogona kufunga kuti vanhu vairi vari kufamba ari munhu wani. Kuita unge munhu wekumaruzevha anokwesha mapoto aya emarasha aya. Ungati anokwesha mapoto, ruoko rwemunhu ane klasi, ungati anokwesha mapoto kudai kusviba kuti tsva. Shainirwa neRoger, Roger, all in the name of showing off. Oh, yauda kunditaura chibhende. Come to me direct. Don't go through the corners. Come to me direct. Ndiani kwari kutaura zveedzi? Edzi mafuta tinongozora isu. Ungayo uchitaura zveedzi pano here unopenga here. Asa ufizuri ndiri ambassador weedzi. Wakakwana here. Ungaye pano uchitaura zveedzi. Are you normal? Are you okay upstairs? Utoti rutondituka here ipapo uchitaura zveedzi. Wakakwana here. Kasa ufizuri ndine HIV. Ndionerewo Sasika muri kuuya kuzondituka zveHIV. Kasa uzvizive here kuti ndiri founder weHIV. Ndiri brand ambassador. Ungataura zveedzi asi washaya zvimwe zvituko here zviri nani zvokutuka. Washaya zvimwe zvituko zviri nani here ungazviziva zvekuti HIV makusenana. Kuti undiziva wakandiziva nenyaya asi hauna undiziva kuti wakandiziva nenyaya yekutaura zveHIV. Zvinyowani here izvi zvaunouya uchitaura pano. HIV yacho wakaiudzwa nemunhu here? Kana wakaiudzwa neni? Hausi kuva tiri kushaya, tsvaka zvimwe zvituko zvinyowani zviri fresh. HIV izvo zvozikanwa. Kuti mutondiziva ndakatouya ndichitaura kuti am HIV. Hi, it's my TT, I'm HIV. Nditori ambassador weAIDS. Zvitsva here izvozvo zvaungautiti ndosaka une AIDS, unopenga here. Washaya zvimwe zvokutaura here, tikupe zvituko zviri nani zvinoti dyo. Zvinoti dyo zviri nani. Unoshaya zvituko here, tikupe zvituko zviri nani. Ungayozotaura zvokuti hanzi AIDS mukore uno ichashamise chi. Iwe usashaya zvokutaura makusenano emandeni. Wapererwa here nezvituko. Otofunga kuti ndingavhunduke unzi ndosaka une AIDS. Plus zvarakidza ndopandataura paipa kuti maclassless fools. Magrade 7 haazive. There's a difference between HIV and AIDS. Zvinotorakidza kuti ndimi wacho makagumira grade 7 mbamazongopedzisira makuvarume uko. Because akakwana chaiye haangambotaure zveAIDS. There's a difference. I'm HIV positive. I don't have AIDS. Those are two different things. Saka usapenge, usarwara. Ndo paipa ndotaura kuti dzokerai kuchikoro. Kusaziva. Dzokerai kuchikoro. Ungayochitaura zveAIDS mucomment section yangu. Asi vanhu vanokanganwa kuti ndiuye pano paFacebook makandiziva nenyaya yeAIDS. Hello, Prophetess Miriam. How are you, Prophetess Miriam? Prophetess Miriam, muri sei munhu waMwari? Yowe kari. Guys. Munhu anonitaura nechibhende kuti hanziwo wakavaka kuruzevha. Iwe wakavakepi? Urungotedza dzimba dzevanhu uchiroja. Ungatoti tire madimikiri emaskits akadhakwa ndo anonzi mashalo skits ayaya. Ungoda kuti ndivakepi? Ini ndakapedzisira life yepressure kudhara kaini.
ndoita zvinoenderana nepocket yangu, zvinhu zvichitofamba izvezvi. I'm stress free. I'm stress free. Kana usingarwadziwe iwewe, regedza unditramandimikira. Wapinzwa here imbwa iwe? Uye tikupe Valley Globe, wazi zvimaoko zvako zvakatsva zvungu unokwesha mapoto epanhamo aya. Kana kuisawo filter rinenge riri nani. Unoisawo, kune mafirita anonakisawo maoko aya, uya tikudzidzise. Takatoti zete kumaruzevha ikoko, titori right zvinhu zvichitofamba. Iwe wafa negodo kuita kufunga kuti woita zvipiko. Ndiregesha. Hauna basa iyo, chapa fende inonhuhwa ichifamba, asingagone kana kukwesha pakati pemagari. Kabias. Ziva zvekuchengeta murume asingaende kubasa worovha rakadzingwa uko risina kana chekubata rinenge richingoteverera kumashure. Ziva izvozvo. Murume asina kana job description yekuti amukuwa achinzi baba vaenda kubasa. Aiwa. Kana ndingambode ina ndiri kuchengeta murume rovha, beta kugara nemurume uchidza kuti anounzoo kana anything pamba. Kwete murume wezita guys, izvo zvishumba vatobuda kuenda unoclean uko. Rake ninge rakarara rakamirira kuti auya nechingwa, auya nenyama, aenda auya nobhevhura iwe, auya apa chikafu apa chizomakisa. Wapedza unoda kuita show off yei. Kada. Iwo ndo munhu asingambondishamisirire paupenyu. Iwo ndo munhu antoriwo nestress yakewo zvako. Iri kutokunetsa, haisi nyore guys. Haisi nyore. Manje uite life mochibika, wazvinzwa uchitedzera vese zvandine ndichiita. Uye futi uchibika because hapana chimwe chaungaitika. Uye futi uchibika because hauna chekuita, hauna, you are contentless. Izvo zvitikatsvaga kuti murume aripo akavata izvo zvina 12 dzino. Akamirira kuti joki rangu richauya nechikafu. Zvosiririsa vasikana. Zvodo kuti mukadzi ambogarawo pamba murume achimboendawo kubasa. Murume weblambi kana. Kana zvishande zviya. Murume weblambi kana. Murume ngaito job description. Nemapepo kana ekambani so. Azvida sikana. Hazvidi. Ana mapofu edu garai pasi muchizororera nambwa imi. Ndei munofa. Tadza kana kubvisa mwana pamba chaiye. Hautombosuti pamba rinochinjwa sei. Chimbotitirawo life uchichinja mwana mapambazi. Boss toda kuona kuti unogona kuchinja pamba here boss. Utembeke iwewe. Mboito life uchichinja mwana pamba boss. I don't think unogona kuchinja mwana pamba. Ngatikudze zvimwe zvekuita, tikupe content. Chimbomuko uchichinja mwana mapambazi boss. I think you are lacking content. Imboitowe mapamba uchikwatanura mapambazi uchipfekedza mwana you know. Maybe unogona kuwana more stars. Boss uchakaroti kumurira kumurira hembe nekuda masters. Atsvidi vasikana. Azvidi kusvotwa wadaro hakudi. Restaurant yamakazodi makatotangirwa naanonzi ani Nandi uya ane restaurant. Makazodiko restaurant yenyu yezita ya restaurant yakangoiswa kalogo. Yakangoita yekunyorwa paFacebook. Makatotangirwa naNandi kwane inonzi kwaNandi restaurant.
makazodii zviya nerestaurant redu we unozokangana yakazodii restaurant restaurant yakazodii kana movie yakazodii zviya tinozoiona pamwe iri kushowa kune mamwe masaisai atisingaoni kurarama upenyu hwepressure so kurarama upenyu hwepressure restaurant yakazodii zviya hatina kuzoiona katoda kutozoti tizoziva pairi yakazodii zviya ndakangoona logo ranga rakanzi restaurant paya seke zvedu isu nongochizvinzvengesa bhora wega iri kupi zviya restaurant takaona yakanzi Kwanandi pamwe ndiyo here bos takaona yakanzi Kwanandika ndiyo yatakaona restaurant kana kuti movie yakazodii zviya the last time ndakanzwa kuti takaramba kubuda bhose vanhu vakatadza kubhadhara vanhu vakati ukangoiburisa chete tokusungisa apa unenge uchingoita competition pfiriri kunge wabaiwa jekiseni remheta makumbo uri kukombeta naniko uri kumhanyira epiko uri kumhanyiswa nani who's chasing you uri kumhanyiswa nani chaizvo who's pursuing you who's pursuing you kuti wambona munhu anotiza makambona kaskiti kai kanonzi the pressure increase or decrease veduwe komashop akazodii hanzi mashop hanzi vane mashop ari kupi makamboona kupi mashop anota asingaudzwe vanhu makastoma anosvika sei mashop api imi kai hanzi tine mashops ari kupi ndiani asingade kuti munhu azikanwe pane shop yake kuti customer iwe ungatye kuti hanzi unoroiwa hanzi usataure pakazombobuda rimwe riya rekureba kunge zihosi achiti usataure mashops ako pari ndemupi munhu nyika ino yakamboita shop akasaadvertisa shop yake kuti makastoma auye can you imagine guys chimbozvibvunza iwo dzimwe nguva ndeupi munhu in this world akamboita shop onzi usataure kune shop yake unoroiwa guys ini chero ndine maenemies kana kuti varoi ndinongotaura kuti Feli Glow iri pashopu tamba 5 Samora Mo chero ndichitoza kuti ndine maenemies ekuti anogona kuya uzondiuraya ndinotaura mashops angu ko iwe unotanzi mashops ngasaudzwe vanhu saka ndiani munhu anouya kuzotenga kushopu yasingazivi imi kai imi sada kutiita vanhu venyu imi hauna kana shopu kana chirugu cheuko hauna iwe ndiwo munhu asina zvako uri kutongozinzvengesa bhora kudai wazvinzvengesa kudai zvinzvengesa bhora wega guys unoseka wakambotarisa mamwe malife sokunze kwekuti utsamwe unoseka so hanzi usambobuditse mashopu ako unoroiwa re unoroiwa nani nebapu rawinaro rere bapu rawinaro nebapu risina bapu regwai chairo next uchauya uchiita live uchibvisa hembe hanzi neuyu uri kusvotwa hapana kutaura zita kwei ndataura zita here kwei uri kusvotwa nei pataurwa zita here zvangofanana inini handina kutaura zita saka iwe uri kusvotwa nei kwei ndingasvotwe nei zita kwei uri kusvotwa sei kwei uri kusvotwa wani pane zita rataurwa here nai guys tiri kungobvunzanawo pano kweiwo zvauri kusvotwa iwe hauna kana gomba remarara chairo hauna kweiwo uri kusvotwa nei because zita harina kutaurwa ana Shila tigarirei pasi
Nana tinoda washe hatigarei pasi hapana henyu zvamuri kutaura zvizvino. Ini ndiri kungotaurirawo sekutaurawo kwamuri kuti akaita, ini ndiri kungotaurirawo. Saka kana pasina kutaura zita handei nayo nyaya yekusataura mazita. Saka iwe uri kushotywa sei? Kwewe unogorwadziwa sei? Kana pasina kutaurwa zita kwewe unogorwadziwa sei? Kana pasina kutaurwa zita iwe uri kurwadziwa nei? Iwe hauna chauinacho, uno basa rako nderebrand ambassador chete, ndo une property yemabrand ambassador. Haizvozvo here ndo zvako. Iwe uri CEO wemabrand ambassador. Haipapo here unotikunda. Hapana kutaurwa zita. Iwe weshavu rako unogona kutoita brand ambassador wemasuweji chaiye. Iwe unogona ngoona sewer truck iya. Sewer truck iya. Ototi wabrand ambassador kuita kuzvigadza kudai so. Ungodai wazvigadza. Ungodai. Ndo maproperties auna, otherwise hauna, you are propertyless. You are propertyless zvako. You are propertyless zvako. Hapana. Hauna kana gomba remarara, hauna zvako. Hauna zvako. Hauna zvako. Uya utaura zveAIDS, ndambotaura wani kuti washaya zvekutaura. Inga ndotomboita malive eAIDS wani. Kuti imwai mapiritsi. Ungasvika kutaura zveAIDS. Musatishote isu mazano, hatisikuda zvekushotwa. Musatishote. Zvitirutsisa tiri busy. Tiri very busy. Tiri very busy. Pakupinyorisa ndo paungatoti kunde, because unopinyorisa, otherwise zvimwe zvese hagara pasi, sit down. You can never work like me. You can never work like me. Iwe unopinyorisa ndo basa rako. Chete. Hapa kupinyorisa uri number 1. Ukapiwa chipo but haikwani kuvaka, haikwani zvake. Hapana zvapo. Hapana. Hapana kana kutotora ndakadzikama chani. Torina kana simba. Ndakatoona zvangu vanhu vachiuya ku inbox kwangu, maifunga kuti aiwa isai tangai kuisa ichocho pasi mozoisa tangai ichocho pasi. Anashoni garai pasi. Garai pasi zvenyu Anashoni nana Millicent ava garai pasi zvenyu. Chokwadi machidzwa. Garai pasi. Saka ndakuudzawo Saka wadi. Aiwa vanhu musatuka nemukome section zvenyu zvandatopedza izvozvo. Ndatotaura ndatopedza. Ochindidi murume 6 to 7 ari pamba. Hazvishandi vasikana. Akavata. And she's always signing paperwork here, brand ambassador, but you never seen her advertising. Ndosaka kama brand acho achizotiza achizouya kwandiri.
ndigadzirire shumba vati vanenge vasvika vauya kuzonditora guys. Ndoda kutomboenda kwadhokotera. Kutomboenda kwadhokota guys. Shumba vasvika. Wozi flu yacho yakandikiya kuti zvekutamba. Andiri palive. I think so. Hamuna kudyira basa kuyi. Vazowere vasikana venyu basa. Mamusaspenda? Saka matomusaspenda? Komadi kumupawo kana day zvaro. Saka matomudzosera kumba shumba. Pamwe anenge ane mareasons. But vamati muri kupika vai mavaona varipo. Vasi. Bate time. Ndapedza hangu ndatogeza ndatongomira kuti muuye uzonditora. Vaenda vangoda kuti pano ndikachiendai ndisandinyazi. Guys, rega ndichena ndakudza ida kumenda kwadhokota ndimbonotariswa. Nimbonobayiwa jekiseni. Hanzi mazuva ukasabaiwa jekiseni refluka. Ukaona waita flu ukasabayiwa jekiseni racho reflu iroro hanzi inokudzokorodza. Ini yange yapera netumishonga. But handina kubayiwa jekiseni saka daunoribayiwa jekiseni racho iroro. Daunobayiwa jekiseni racho because hanzi inoramba ichingokuripota. Ichingokuripita. Saka ndinobayiwa nanditiza jekiseni iroro but ndafutadza guys. Rega ndingonoshingirira hanzi rinorwadza. Rega ndinobayiwa jekiseni guys. Ndingatofeka ndichingoti yapera. Pepe yange yatopera. Yadzokazve. Hanzi chiri yandoita jekiseni. Wakafana nenika. Ini ndotya jekiseni kuti zvekutamba. Ndinotya jekiseni kuti zvekutamba. Hanzi munobayiwa, unobayiwa, hanzi unobayiwa, natonzi uya ubayiwe. Saka chivai magara maitora. Sazoikanganwe futi. Guys, regedza indiendi. Tambotandarana nanguya kuti ndingokuudzaiwo zvangu. Ndinobayiwa otherwise ndingamuke ndakafa. Tikafadza varoya vari kutadza kuvata nenyaya yekoteji. Tikafa ndisati ndaenjoya imba yangu vedu vefunga kuti wofa imba wakaipinda nezuro. Unofa ka?
vakafara vakapfungwa kuti uroyi hwashanda. Unofa usiri uroyi iri flu. Kuna vanofcha varoyika. Saka rikaiti nobayiwa unofa. Wadi udibiki wasadza nenyama yangu yandakapiwa kumaraini. Unofa. Unofa. Andinobayiwa guys. Let's talk later. Ndichadzoka zvangu. Ndichadzoka zvangu kana shumba vaenda. Ndimozoti kana shumba vari pasipo ndo pandotaura zvandoda. Hapana posta rataura musasvutune singasvoto. Imba anenge achitaura zvaanenge achitaura nditi munenge muchikuza saka nangoyo uzongotaurawo futi kana wasvotwa rutsa. And I sent you a message on WhatsApp. I would like to buy Felix Blow. Uya nayo futi message yacho iyoyo toni. Ndinamboiona ini. Let's chat later, guys. Bye. Totamba later, guys. Totamba later. Let's chat later. Bye.